wauya Mujaya Emma bosi wemana iwe lafando ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva. Ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva. Ndaikuda wani hazvina kupera ene ndinokuda wani leti ndapfidza zvangu handichatambe nevakadzi pafoni. Unoda ndisiyana nemelisa Facebook pake ndichavharisa. I hope naye anotozinzwisisa ndinokuda inonondidisisa. Ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva. Ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva. Chinza baby ngatidzokererane vaviri zvinoda tiri pamwe ngatitaurirane bebi wangu sarangwe aiwa bebi wangu sarangwe ameno chiko pamwe mweya yemadhimoni yanga yatibata bebi wangu hamsori asi moyo unoda iwe ndinoda iwe ndinofara ndinewe. Ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva. Ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva. Ndaikuda wani hazvina kupera ene ndinokuda wani leti ndapfidza zvangu handichatambe nevakadzi pafoni. Unoda ndisiyana namelisa Facebook pake ndichavharisa. I hope naye anotozinzwisisa ndinokuda inonondidisisa. Ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva. Ngatidzokerane iwe naiwe mdiwa bebi here chaunofanira kuziva kuti varume tese tine ruchiva.